This is what real presidents who genuinely won elections are doing for their citizens. This is President Hakainde Hichilema of Zambia opening Chifubu Hospital in Ndola. Zvaendwa manje. Takuona panapa upo chikono oya chifaya mtungamiri wenyika yeZimbabwe achiti aiwa vatungamiri venyika vanyatso wina ma-elections one development yavari kuita vakomana kuri kuvakiwa munyika yeZambia. Sarapina mashuka anobira nyongo pana vanoti subscribe like turn on the bell icon. Sarapina noti muone ma pictures amuri kuona aiwa mutungamiri wenyika yeZambia nekuzvinipisa kwakaita aiwa muri kuona zvipatara zvari kuvaka zvine equipment iri very very advanced yamuri kuona kuti aiwa vadanisa kusave my lives. Panapo upo chiona muda nyora achiti in Harare they are building multi-million-dollar villas and VVIP airport lounges for the ZANU-PF corrupt leadership. Leadership is looking after your people. Dictatorship is looking after yourself. Panapa ari achiti aiwa Hakainde Hichilema is a true leader nokuda kuti aiwa is looking after his people nokuda kuti ndo vakamuisa pakutonga. Oya achiti aiwa asi munyika yeZimbabwe vakomana ava na Idi Mnangagwa aiwa they are doing dictatorship nokuda kuti they are looking after themselves. Vari kuzvivakira aiwa vari kurenovata their VVIP lounges pa-airport aiwa nekuda kweucorruptness kwavari but tikapinda muzvipatara ma-aspirin hamuna aiwa maparacetamol hamuna equipment vakadzi vari kufa vachida kugiva birth nokuda kwokuti vari kushayikwa ma-maternity theaters. Votudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa chataona kuti aiwa nhau dzema-elections idzi noratidza kuti hapana kwatinoenda kana dzisina kuresolvwa. Pinda ngomene section yedu mutudze mafungiro enyu so subscribe like and turn on the bell icon.